chinhu chimwe chete mm. Asi dambudziko riri kuitika kuseri kwedambudziko rataurwa nasisi vangu. Mm. Kuna sisi vangu vari kuUK hapana chiri kufamba. Mm. Kumapepa avo ese avainawo hapana kana chiri kufamba. Makambozviona kuti kuenda kuchando kuri right? Vanhu vanokumiririra so even usipo. Sisi vari kuUK vataurwa kakawanda tazvinzwa. Mapepa asi kufamba nechii zvakadai? Ndine hope dzandinosangana nadzo kana ndakarara. Eh. Ndinorota ndichisangana nababa. Ivava mudara. Amen. Ko imi? Ndizvozvo ndizvozvo ndinovarota vachindiita mukadzi. Okay. Alright, vana varoti hanzi vari kukurotai muchivaita mukadzi. Vanotaura sekudaro munhu waMwari. Asi inini hapana chandinoziva. Maoko angu akachena aya. Maoko akachena. Hungu. Okay. Ko imi muri chii chavo? Inini ndiri amainini mukadzi wababa vavo. Inini ndakaroorwa mumasure mekunge amai vavo vashaika. Ah, imi muri kukwenyana chii imimi? Imimi chii chamuri kukwenyana kwenyana? Ah, imwe nyaya prophet. Ora imbomira ti. Eh. Saka inini samai bengicela ukuthi abantwana laba bebambane lo baba wabo. Eish. Alright, uJesu uyanginceda, umphatha ithambo. Indaba zifundwa. Alright. Eh, Mamuchiti imwe nyaya ndei? Eh, amai ava ndo vakakonzeresa kuti amai vedu isusu. It's too much. Why are you saying that? Handingakumhanyirei hangu kumberi prophet nekuti muri munhu waMwari. But amai ava ndo vakakonzeresa kuti amai vedu vafe nekuti nguva yairwara amai vedu isusu ndonguva yavaitopisa nababa vedu kusvika amai vedu vazofe. Oh, okay. Anyway, iyo yeshanje dzaamai regai timboisiya. All right, it's fine. Are you sure baba kuti maoko enyu akachena? Ichokwadi munhu waMwari, maoko angu inini akachena nokuti inini chaizvo hapana chandinodii chandinoziva nokuti maoko angu akachena. Alright, vasikana, ndoda kuti muuye mupfugame somewhere apa. Siyai mabhegi, ndezvandodawo kuratidzai. Pfugamai, imbopfugamai henyu, ndichazokuudzai zvokuita. Imbopfugamai ipapo. You are sure papa kuti maoko akachena? Ichokwadi munhu waMwari, maoko angu akachena aya. Pane mukomana akangoerekana aimba, ndandisingazive kuti anotoimbawo zvake. Anonzi Jazz Santana. Ndimushedze. Uyai tinzwe mukoma kumberi kuno. Jazz Santana. Right. Imbotiudzai kuti chakaita kuti muzoda kungoimba. Vakangoimba kasonga ndoda kuti vaperforme panapa. Ndokandoda kuplaya pano. Chii chakaita kuti mufunge kungoimba? Amen. Pamusoro idedi. Chakaita kuti ndiimbe song ida kuridzwa na na Dr. T, T Freddy ndeyekuti ndinowafollowa pa pa TikTok. So in fact ndakatanga kuvafollowa about 4 years ago, madays andaigara kuGreendale vachibuda pa pa ZTV, madays e lockdown. So Mwari vakangondizarurirawo ndobva ndaita come out with a song inonzi Muprofita T Fred Chibaba. Alright, saka toda kuti tizoita kuti mutiperformere song, handiti ka? Ndinotenda baba. Yes, but just before that, pamune muchiperforma vane zvandoda kuti vaone zvakati wandei, saka I think zvinopererana nesong yani. So imi ndichakunamatirai, right? Ndoda kuti mutarise apo pakangopendwa zvakanaka-naka apo, ndo pamucharamba makatarisa. Father, I pray in the name of Jesus, vavhurei maziso vaone nezita raJesu, amen. Now tarisai ikoko mukoma Jazz Santana, let's see kuti tinokwanisa kuplaya here. Uh, music yavo pano ava vachiita zvavari kuita Chibaba, chibaba, vakatumwa kuzosunungura vana, vana, vakatumwa kuzosunungura nyika yeZimbabwe, vakatumwa kuzosunungura nyika yeZimbabwe. Chinenge chataurwa neprofita chinotobudirira chete, chinenge chataurwa natifeti chinotobudirira chete. Zvese zvamunoita makawanda zvichabuda pachena, zvese zvamunoita murima zvichabuda pachena. Profita Tifreti chibaba, chibaba, vakatumwa kuzosunungura vana, vana vakatumwa kuzosunungura nyika yeZimbabwe, vakatumwa kuzosunungura nyika yeZimbabwe. Thank you so much. It's yours, young man. Ndoda It's yours. kutenda ided. Ende chandanyanya ndechekuti today is my birthday. Wauya nani? Ah, ndauya ndega. Wauya wega. Eh. But you are married, right? I'm married, I've got Eh, two vasikana kids. vanozofunga kuti vanogona kuzokuteera. Akaroora. This was It's okay, young man. You did very well. Thank you, Baba. Mwari akuropafadze. Thank you, Dad. You see, it's not much, Yes. but we appreciate. Ndotenda, Baba. Vazhinji vachaimba, vachanyora tudzimbo twavo, tozviziva. Achiri kunhonga chete. You know, what we are just appreciating is the talent, and the thought. Kuti rega ndingoimbirawo munhu waMwari asina kutarisira mari. Yes. You can go and sit. Thank you, Dad. Yes. Ndoda kutenda futi nababa, ndoda kutenda baba. Thank you. Hai papa wagona. Awagonesa. Ndo kwainobva ikokoko. Endai Tony. Endai munomira pamamuri. I'm sure pane mibvunzo yamungachibvunza mudara manje. Ndizvo ka? Bvunzai. Ndoda kubvunza kuti nhai baba, zvamava muchiti maoko enyu akachena, ko zvandaona muchimwaya mvura mumba medu, ko ima musina shoti, musina sheti, mvura yemuri kumwaya nemutsvairo mumba medu ndeyei, ima muchiti maoko enyu akachena? Ah, ah, ah. Ah. Bvunza mudara wako. Alright, ah, vakawandirwa neshungu. Ndobvunza baba, ndoda kubvunza baba kuti zvanga muchiti maoko enyu akachena, ndaunoona bepa rine mazita edu vakaribaya netsono. Okay. Munhu waMwari, ini ndakaenda kune umwe muprofiti akandipa zvinhu zvekuti nditsigise musha wangu inini. Saka kumashure uku ndakazonzwa kuti aishandisa chiwana. Okay. Saka sei mamati maoko akachena? Anyway, zvandingangokutaurirai baba ndezvekuti whatever zvamakaita, zvese zvamuri kuita izvi neine ndo zviri kuita kuti vana vasagare zvakanaka. Ndiri kuziva. Saka zvinhu izvozvo ndoda kuti musi weSunday muende munotora zvamuri kukwanisa kudzura dzura zvakaroyerwa pamba nenei muye nazvo. Asi chandiri kunyanya kuda chibhegi icho chamakaturika mumba menyu, munogona kuuya nazvo. Ndinotenda prophet, ndinouya nazvo. So zvandaakuita vanangu, even vakasauya, ndichagara ndaita prayer yekuti vanotozongouya chete. Amen. Ehe, so Munhu waMwari, tinotenda Yeah, it's fine, it's fine, zvakanaka. Pain yekuroyewa hamunyatsoiziva imi.